Hello guys, makadiko tinokuchingamidza muchirongwa chenyu Dark Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nenyaya dzenyu, hanzi nyaya dziri dark asi channel ino haisi kanazvo. Regai tipinde munyaya dzedu dzanhasi veduwe. Makasimba here tete, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu muvigisise chaiko. Nhasi muchanditi Patience. Ini ndiri mudzimai ane makore 42. Ndine nyaya yangu yandakasangana nayo mugore ra2015. Ndakanzwa nyaya yomwe musikana aiti iye ari kuSaudi Arabia ari kushushwa nemaArabhu. Ndakabatikana chose nenyaya iyi nekuti ini ndakambosanganawo nazvo mugore ra2015. Ndaive ndiri married kumurume wandigere naye kusvika pari nhasi, asi shungu dzangu dzave dzekubatsiranawo nababa kuti pamwe upenyu hungaitawo zviri nani. Habhi agara ane basa rake riri naniwo, asi mucivil servant ake, asi mari dzaisabatana mumba semunhu anga ava nevana 4 panguva yacho. Ndakadhisaidha kutsvakawo basa, ndipo pandakanzwa neshamwari yangu wandaiwirirana naye mazuva acho achiti kune mabasa kunze kwenyika, kunyika inonzi Kuwait. Ndakabvunza Sawira kuti ranga riri basa rei, akati kwanzi kune mumahotels, nditori nenhamba dzaagent wacho, rega ndikupe unzwe wega womubvunza zvese zviri kudiwa. Ndakafara chose ndikataura naagent uya, asi aive wekuNigeria. Ndakabvunza zvese zvandaida kunzwa, ndikaudzwa zvese nemari dzandaizofanira kutambira kana ndava kushanda kuKuwait mumahotel. Ndakafara chose ndikaudza murume kuti kwaitawo basa kunze uko. Murume akandikurudzira kuapply, ndikaita sekudaro. Agent akanditi tumira mapicture ako kuitira kuti employer wako akuone kuti mitezo yako yese yakakwana, unokwanisa kushanda, uye ndakanzi tumira mapics ako wakapfeka hembe dziri professional. Ndakabva ndaita sekudaro. Process yacho mazuva acho yaitora about a week or 2. Visa zvese neplane ticket ndakagadzirirwa. Within a week zvanga zvatoita. Ndinuyo ndakananga Harare kunokwira ndege kuzi ndaigara muGweru mazuva acho. Ndakati ndiko kuenda kumagreen pastures zveuko. Ndakaperekedzwa nevana nemurume wangu kuairport. Munhu wandakangoudza zvekuti ndava kuenda Kuwait ndisisi vangu nemurume wavo vega. Ndikati ana mai namudhara nehama dzese dzemurume ngatimbomirai kuvaudza, tozovaudza kana ndasvika ndamboti garei zvimazuva. Ndakakwira ndege yangu ndakananga kuAddis Ababa ndichinokonekta kuenda kuKuwait. Ndakaita gafa chairo kuenda kwandaisaziva kuti kwakamira sei. Ndaisatya kana kurohwa nehana nokuti ndaive nemufaro wakanyanyisa. Ndaive ndakwira ndege for the first time. Ndaifarira kunoita mari, uye ndaive ndatoronga kuti chazotorawo murume wangu nevana, ko ndaizivei kuti zviri mberi anga ari ma1. Regai ndiseke zvangu ini. Ndakati ndichisvika paairport yekuKuwait kuma2 am ndipo pandakaona kuti masamba asiyana. Ndakagara kusvika kwaedza, ndikaswera, ndikagarazve ipapo kusvika kuma1 pm. Ndakamirira agent aifanira kuuya kuzonditora. Ndakazonzwa zita rangu rodaidzwa, ndikafara chose kuti at last ndauya kuzotorwa. Ndakatorwa paairport paya nevarume vaviri vaive vanhu vari right havo, asi chirungu chaisabuda havo. Hapana chavakataura neni, vakangotora passport yangu chete. Ndikangoti hameno zvimwe vachandipa ndasvika kubasa. Mota yakadhiraivwa for about an hour tichienda chete. Takazosvika pamwe pamba ndikanzi pinda. Hana yangu yakarova ndichiona mumba mandakanzi pinda, asi maitwa nevamwe vasikana vakawanda, vamwe kuNigeria, Ghana, India, Pakistan, etc. Vakabva vandivigira chikafu chaivava zvisingaiti, ndikatadza kana kuchidya apa nzara. Ndakazoita zvekunwa mvura kuti ndiwane power. Ndakabvunza mumasikana wekuNigeria kuti ko muno tiri kutsvage zvikanzi tanzi timbogara muno tozoenda kuoffice later kune maemployees edu. Ndikati okay. Takazoti dzava kuma6 kwasviba, ndopatakabuditswa mubuilding iya tikaendeswa kuoffice. Tichisvika kuoffice taidaidzwa 1 by 1 nemazita edu. 10 yangu yakasvika. Ndakapinda muoffice muya, ndikaona rimwe zibaba zimuArabhu richisekerera. Ini yezvo ko asi ndivo bosi vacho here? Ko zvino kuhotel kwacho asi kunoshandwa usiku here? Apa ndaizvibvunza ndega mupfungwa.
Baba vaya vakandimhoresa, ndakapindura neEnglish, but havana chavainzwa baba vaya. Vakatakura mabhegi angu baba vaya, vakanoisa mumota mavo. Ndikanzi nemukadzi aishanda muofisi muya, enda nababa ava, ndiwo bosi vako. Ndakatevera, ndikapinda mota iya, vakadhiraivha. Takazosvika kwataienda dzakuma 8, but chakandishambisa ndakaona pari pamba pavere 2-story building. Ndakanzwa mudhara uya achifona, pakabva pabuda mwana mudiki mukomana aiva kuma 13 years, akauya kutora bhegi rangu, ndikanzi go. Ndikaburuka ndikatevera mwana uya. Ko ndaizivei kuti ndakazvipinzwa mukana meshumba, ndaive ndaudzwa kuzoshanda pamba pemunhu. Yuwi, ndakarwadzwa chose. Ndikati ndiye hotera yacho iyi. Ndikapinda mumba muya, ndikatambirwa nezimai rino zigiant. Havana kana kunditambira zvakanaka. Ndakapindamo ndichida kutovamhoresa zvakanaka, ndichitosekerera, but zvandakaitwa ipapoka ndakarwa nehana. Vakabva vatotanga kupopota zvikanzi go bath, take clothes, go bath. Ndikaita confusion. Ndakada kuchema kuti yezvo iwe ukamurudziya akadai. Ndakapinda mubathroom ndikageza, asi ndaive ndakutya. Ndakati ndichipedza kugeza, ndikanzi go sleep, tomorrow you start work at 4 AM. Ndakarwa nehana, ndikazvibvunza kuti basa racho ndereiko. Ndakati ndichipinda murumu yandakazi ndinorara, ndakatora foni yandaive ndakaviga mubhegi, ndikaona kuti paive neopen wifi pamba apa. Ndipo pandakati rega ndibvunze agent uya kuti ko basa racho nderei, inga ndaunzwa pamba pavanhu. Ndakapindura rafu naagent, akati shanda nezviripo usandinetsa. Ipapo ndakaona kuti ndanga ndapindwa mumukana meshumba. Ndakatanga hangu kushanda pamba paya, paive nevanhu vaisvika kuma 15. Ndaiwachira munhu wese hembe nezvemukati, chero amai vacho vaibvisa hembe zvese nezvemukati zvongoiswa pasi mubathroom. Ndiwe uchasvika wonhonga, woisa muwashing machine, wapedza wobuda wononanika panze. Vanga vasingatombonyari. Ndakashanda ndichishungurudzwa pamba apa. Ndaimira kubva kuseni kuma 4 AM kusvika mangwana zvakare kuma 2. Vaisada kundiona ndakagara, vaitotsvaka chibasa chekundipa. Vaigona kututunura bhutsu chaidzo voti wacha nedzakachena. Vaigona kututunura maplates ese pamba ipapo wonzi suka. Waidirirwa mvura pasi imba yose wonzi kwesha nebrush. Wapedza kukwesha wochitanga kumopa. Kana vazvifunga vaidzoka voti apa hapana kuchena, wodira mvura woti kwesha. Chandakaona chegore riya handichikangamwe. Mablankets aiwachwa everyday neakachena, unofanira kutowacha chete. Nyika yaipisa hayo iya. Heatwave yacho yaive yakawandisa. Chikafu chacho ndaipiwa ma-leftovers. Kana ivo nemhuri yavo vaguta ndipo pawaipiwa wodya. Zvakawanda handingazvipedzi zvandakaitwa namadam boss ava. Murume wavo anga asina kana basa neni, aisatombondinetsa. Vana vacho vaiita kunditarisa pasi seke vari kuona godo. Vaiuya vachibata bvudzi rangu, zvezvekushamisa. Mazuva acho ndakaenda ndakarukwa shortwave, so vaida kunzwa kuti ivhudzi rudzi ikoko. Ndakagara pamba apa kwe2 months, no pay. Mari zvainzi uri kukavha yendege nevisa zvakaoma. So semunhu aiva kangwara, ndaigara nefoni yangu ndakaisa pasilent, ndoisa mubhurugwa chaimo, ndaienda naye pawifi dzavo, ndoita connect, ndotanga kutaura nehama nemurume kuti kuno ndakazoiswa mumba asi hamushandiki, ndiri kushungurudzwa, makumbo aigara akazvimba, ndisingagari pasi, nditsvakire mari yendege ndidzoke hangu. Hama dzangu ndipo pavakaziva kuti ndaive ndaenda kuMiddle East. Vakazama nepavaigona navo kutsvaka mari, asi vakaishaiwa. Ndakazoita communicate naagent uya ndichikumbira kuti haunawo here mumwe munhu ari muno muKuwait wekuZimbabwe wakaunza kuno ndiwanewo kutaurawo naye. Akabva andipa nhamba dzemwe musikana aive akaendawo kare ikoko. Aishanda achishungurudzwa kwaaigara. Ndakataura naye ndichimuudzawo zvandaisangana nazvo. Akati naye ndizvo zvaari kusanganawo nazvo. Zvaive zvakaoma. So akabva ati kune gurupu riripo remazimba ari muno, rega ndikuise. Ndakafara chaizvo ndichitaurawo nevamwe vangu vaive munhapwa seni. Saka pakaita vamwe mai vakatiza kumba kwavaishanda, vakaenda kuembassy, vakazonogara kushelter. Mai vava ndivo vakandipa chivindi
chekutizawo. Ndakaenda kuinbox kwavo mai vaya ndikati ndiri kutya, ko ndikabatwa vakati kana wafunga kutiza peshi tiza. Ndakamuka dhei rekutanga ndichifunga kutiza. Dhei iroro moyo wangu wakaramba, ndikati ndozozviona mangwana aya akasvika ndikati vakoma ndakuuya nhasi. Vakati tiza iwe. Vakangoti vachibuda mhuri yese, baba mai nevana nanagogo vaigara navo. Ndakatora chihandbag changu chaive nezvinhu zvakakosha ndokusiya ndakiya dhoo ravo, ndikaisa makii pasi pechimeti, ndikabuda ndikanyepera kufamba ndine confidence. But vanhu vaive mustreet momo vakanditarisa zvisingaiti. Hana yangu yaita kubika mananga, asi ndakangonyepedzera kubata bhegi. Ndikati ndichiti pote ndichipinda mukasango, ndakamhanya tete, ndakaita titsoka ndibereke. Nekwandaienda chaiko ndaisaziva. Ndakati ndichimhanya kudaro ndakaona mapurisa aive kumberi kwangu, ndakabva ndadzora speed. Laki racho nderekuti aive pafoni, hamene kuti chii chakaitika kuti asandiona. Ndakamhanya munongonzwa, ndakazofamba ndichitsvaka road inofamba nemota dzakawanda. Ipapo pandakazowanawo taxi ndikamisa ikamira, ndakanzwa mwoyo wangu kugadzikana ndapinda mutaxi. Driver akandibvunza kuti uri kuendepi, ndikati kuZimbabwe Embassy. Takafamba about an hour tichienda kuEmbassy. Ndakati ndisvika paEmbassy ndichiona flag so ndakatozvona unge ndatova kuZimbabwe. Ndakafara usingaiti. Ndipo pandakaona vaimirira Zimbabwe, vamwe baba vaive nemwoyo wakanaka, handichatauri hangu seneme yavo, ndivo vakabva vandibhadharira taxi iya. Ndichibva ndanosangana nevamwe vasikana vaive vatiza, tikazoendeswa kushelter. Takanogara zvakanaka chose tiriko kushelter, asi hapana iza kuti kumba tichaenda rini. Pakazoitawo chishamiso, kwauya message from Embassy kuZimu kuti Mese girls makuenda kumba. Takajamba vedu nekufara. I'm one of those 32 girls vakatanga kudzoka kuZimu. Tikauya tikatorwa delegation from Zimu. Vakuru vaitawo zvekumatongero enyika mazuva acho iwawo. Takafara tese tiri 32. Takabhadharwa flight nase wiki neuchivayo. Vakati masisters angu hangatamburi ndiripo, vese ngavadzoke kumba. Mazuva acho se wiki now vakanga vasati vava nembiri yavava nayo mazuva ano. But ndinoti kuna se wiki now makaita henyu makatidzosa kumba. Hatina kumbobvera tavaona hedu kuti tivatendewo nemuromo. Asi kana vakanzwa nyaya yangu ngavazive kuti kune vamwe vanhu vari kufara, kune vamwe vanhu vakadzokera kudzimba dzavo kuburikidza navo. Vakaratidza rudo kumaZimbabwean sisters avo. Tinovatenda chose. Mwari ngavavakomborere. Taive tapererwa netariro tiri kunyika yemaArabhu. Ndiyo secret yandinayo. Vashoma veukami vanoziva nyaya yangu. Vavakidzani hapana kana anoziva kuti ndakamboenda kunyika yeutapwa. Pakanga pava kubuda dzimwe nyaya mazuva acho dzekuti vanhukadzi vaishandiswa nevarume kunyika iyi. Asi ini hangu handina kumbosangana nazvo. Kana maposa mondizivisawo tete, ndichatevera mumacomment section. Iyambiro kune vamwe vanhu kunze uko, please zvemabasa izvekunze ngavatange vanzwisisa kwavari kuenda, kunotanga vabvunza zvebasa racho kuEmbassy, nekuti unogona kuzopinda muna taisireva. Dai musikana uya aigona kutiza oenda kuEmbassy yeZimbabwe, odai achikwanisa kakusenderei location yake paanogara, then kana pane vanokwanisa kubatsirawo vekuEmbassy vomutora ipapo, cause uko hakubvike zvekumhanya. Kana akasatsvakawo help sezvo aita hana foni, ngati paanowana foni osenda location ameno. Mafungiro anguwo ndizvo zvakaita dzimwe girls dzandaive nadzo, vakabatsirwa through kusenda location, then vekuEmbassy vakanovatora vachiita senge vari kunorasa marara panze. Regai titange nekuti makaita basa sewiki now. Like these are real people who are very grateful. Handizi kana mamuchiza kuti pane the first 32 girls vakatogwa kunyika dzemaArabhu. Aiwa kwaise wiki now vakabhadhara mari 32 maflights. Mwari akuitirei zvakanaka. Wanzi ndoda kuti mungoziva kuti pane vamwe vanhu vari grateful. Of course we never managed to see you and say thank you, but muzuva ranhasi ndoda kuti thank you. These are acts of kindness dzinobata moyo yedu. Munoziva kuti kana uri mukadzi waende koko hama dzako dzozama kureiza mari asi mari haibudi, vedu we, ngadai Mwari
Mwari akuitirai zvakanaka. Nyangwe isu nhasi vanhu vari kuona pano pachano, I hope kuti muri kufara nekunzwa nyaya dzakadai. Aiwa muri eZimbabwe, tanhasi aiwa nhasi tiri kufara. Aiwa tinotenda sewiki aiwa tafara nekunzwa nyaya yakadai, stories of hope. Tinotenda for touching lives kwamakaita ingadai Mwari akuitirai zvakanaka. Regai tipinde munyaya inotevera. Ndiri mudzimai ane makore 34, ndine vana 4, ndikugara muguta reHarare. Last year but one we're trying for a baby number 4. Murume was like, enda unouchikwa cause tiri kungoita vana vasikana. Husband hana mate, ndini ndinoenda kuchechi. Ini kuchechi kwandinoenda hatitenderwi kusanganisa kuenda uko nekoko. But I try for the baby. Ndainge ndatombotsanya kuti Mwari ndipeiwo mwana mukomana, please do not do it for me but for my husband, aone ukuru wenyu, agoziva kuti muriko. So iye akaramba akatsika pakuti enda, ndobva atotsvaka munhu anoita zvekuuchika, ndokubva atsvaka mari zvakare akati enda zvakwauri. It was a sort of a threat. Ndakabuda mumba ndichichema ndikati Mwari itai kuda kwenyu. Ndobva ndaenda zvikanzi manga maudzwa here kuti tinobhadharisa, ndikati zvikanzi manje time dzamauya hadziiti, mozodzoka mangwana momukira kuma 4 am ndipo patinoita basa rekuuchika. Ndakadzokera kumba ndikati ndaitwa, ndauchikwa. So ndakatora Maria ndikaisa Maria kuchechi. I prayed for the money. Ndikati Mwari itai zvamunoona zvakakodzera. That was April 2023. Takagara till December 2023. 2024 kokutanga kwegore nombu ndokubva yabata yava ne2 months. Ndakatanga kufila zvinhu zviri weird. Kuchechi kwedu kunoitwa deliverance, ndokubva ndanamatirwa. Zvakamboita nani, ndobva zvatanga ndaibleeda, ndikaenda kuchipatara ndikabuda, asi ndaiona kuti numbu inoda kubva. Ndakajoina prayer group rekuchechi. Rimwe day ndiri kuprayer group ndobva ndanzi endai apo munonamatirwa. Pakunamatirwa paya ndikamanifesta. So evangelist vakarekoda asi vakati hatitenderwi kukupai maaudio, then vakandipa ndaizokutumirai. Pakumanifesta paya pakabuda dhimoni raiti tiri kuda mwana ari mudumbu. Evangelist vakabvunza kuti mune ukama naye here? Zvikanzi aiwa hatina, takangomwana achidarika, ndagara pasi pemumengo. Ndobva ndamuchiva ndaziva kuti ane nhumbu. Zvikanzi makazi vasei? Zvikanzi haizvozvo zvinhu zvidikidiki hazvinetsi kuona, mwana wake tiri kutomuda kozi mukomana. Saka spirit iyi yakazoti muri kutotikanganisa, muri kutotitadza kunoita ritual yandiroda kuita kozi mwana mukomana anoshanda kudarika musikana. Spirit yakataura zvakawanda. Zvikanzi vana vacheche tovashandisa kugadzira ma-anointing oil nemafuta anobva pasi pemvura. Zvakamboita zvavanani, mwedzi ikafamba, mimba yava kuma 5 months ikoko, zvikadzoka futi. Ndakadzokera kunonamatirwa, ndobva spirit iya yazotaura zita. It was my neighbor. Neighbor anoita zvemanjuzu, anoita zvemabira. Pamba pake haparariwi vachiita zvemabira. Kumagumo ndakakunda. Mwari vakanzwa kuchema kwangu. Ndakaramba ndichinonamatirwa. Ndakazoenda kuscan. It was a baby boy. Ndakazobatsirwa, mwana ndinaye mupenyu. As even kusununguka mwana uyu, it was difficult. Ndakaita 3 hours mutheater. Asi still Mwari vakandirwira. Ndoda kukurudzira madzimai akazvitakura kuti ngatigarei, ngatisazorora kunamata. Mwari anonzwa ende vanopindura munamato. Ndasirira tete, ndakazoziva kuti neighbor yangu ndio yaita izvi. Akazoya direct nemachira achida kusonerwa. Ndosona machira asi aya aive echivanhu. But moyo wangu wakangoti no, ndichibva ndangomuti handisi kusona mazano. Kubva ipapo hataure neni, ndikamukwazisa, anodairira pasi pasi. Ndikati ndingaapologeza kuti nyaya ndakaitumirwa kare, asi like I said dzinongoma audio ndinoti ndichateerera, asi ndinoda kungotenda Mwari kuti audio yekutanga iyi yaita kuti tirumbidze zita raJehovha, tipe mbiri kuna Mwari. Regai tipinde munyaya inotevera. Makasimba here, zvinonzi kukurukura kubva munjodzi. Ndichikura ndakasanganidzana nezvinotyisa, zvinokachamadza, zvinoda kufumurwa, asi kuti mazuva zvaitika
ndaidova chanana ndaisaziva kuti munhu anotopfugama onamata otaura nyaya dzake ega. Zvamunoona kufa kwevabereki chinhu chakaoma tete. Amai vangu vakafa ndisati ndatanga kuenda kuchikoro. Ndini ndoga ndaingova mwana wamai vangu. Kutozvarwa kwangu tete was a mistake tete. Izvi ndakatozozvidzidza ndatoti samukei nekuti amai vangu vaisafanira kuzvara ini okuroorwa. Vainge vakadedicatedwa namai vavo vanova gogo vangu to be the witch of the first order. Saka mai vangu pavakaita nhumbu yangu vainge vachikora miko. Saka mai vangu vakazourayiwa nevamwe vavo. Yes, hakuna kuti mai vangu vanozodinunura. If you break the rules, unopanishwa zvekuti ningi wangu ane chinzvimbo kingdom hazvishandi. Saka my mother died. Ndini ndaifanira kunge ndakafa, but it was decided I was going to be useful one day. Saka my life was a spade. Chaingodiwa tete blood sacrifice kuitira kutonodza hasha dzemukuru. Nokudaro my mother died, vakandisiya mumaoko akoko. Ndichikura pane zvinhu zvaiitika zviri strange, asi ndaisakwanisa kuziva meaning yacho. Dzimweni dzenguva ndaimuka ndiri pakati pevanhu vandisingazivi, vasina kusimira, vachidya nyama. Ini nagogo tosvika joinawo. Mamwe mazuva ndaimuka dhoo rakati bherengende, asi ndinenge ndine chokwadi chekuti goni ndakapfiga. Mamwe mazuva ndaizvidza kuti nhasi handimuki chero zvidini, asi ndaingozonzwa voice rava kundidana. Ini ndotevedzera zvisina mubvunzo. Handizivi kuti chii chaitika tete, asi ndaingonzwa mukati memweya wangu kuti tevera uendewe. Zvadaro tete, kana izvi zvichinge zvatanga kuitika, ndainzwa kuti handisisiri ini panyama. Gogo nini nevamwe taiwanzosangana paopen ground senge kumakuva ground rebhora, never indoors. Paitangwa paitwa blood ritual rekuti munhu wese aivepo aizvicheka chigumwe, ropa richichururuka mumbiya. After that munhu wese onoropa remusanganiswa. Ndakazozviziva pavapaya kuti blood covenant yaitwa apa. Haungofumi wakati hauchadi zvekumuka usiku zvitete. Paitodiwa ropa remunhu rawaisacrifice kutsiva revamwe rawakama. You see tete, mukingdom iyi, there's nothing for free. Panotoitwa zvijana zvekuti gore rino mbuya vakere vari kufanira kuti paropa remunhu. Ndipo paunoona pamusha pemumwe munhu panofiwa zvine pattern. Inyaya yekuti panenge pakaitwa masacrifice nema-witches of the first class order. Vamwe vanenge vari hwai dziri kuenda kuslaughterhouse kana pakasawanikwa munhu anobreka those covenants. Tete, taita zvinhu zvakawanda kumusangano yedu manheru. Science dzevaroi tete dzinoita defy physics, dzinoita defy laws of gravity, dzinoita defy even science dzinodzidziwa muzvikoro. Semuenzaniso, kana wadena one of us, timu yaigona kukuvinga, yokugurunura musoro, yoita bhora, yombotamba nawo, yozoudzosera, kana kuedza, kana kukuviga, yokupa madzikirira, wombokiyiwa zvakanyanya. Taitoziva kuti kumarituals usiku pakauraya huku yosomosero, mangwana muvillage munotofuma makadonha munhu, no urwere, nothing. Saka muvillage medu makatanga kuitwa masubbook deals ariko mazuva ano ekuti vanhu vanotengeserana land, vouya voita madevelopments kumaruwa, kuisa masolar, maboreholes, etc. kwakutogara. Tete ndiko kwakava kusangana kwangu naThomas. Thomas pandakatanga kumuona tete, ndakanzwa hana yangu kurova. Ichokwadi chiya chekuti ukapinda murudo hana dzinotoroverana. Tete Thomas taidzidza naye same class, tichigara same line. Saka taifamba tese kubva kumba nekudzoka tese kuchikoro. Masikati tete, I was the perfect muzukuru wagogo, asina chipomerwa, asi manheru ndaiva a witch in training. Asi ndaitikana naThomas, ndainzwa peace yandisati ndakambonzwa mukati meupenyu hwangu tete. Asi kuuya kwemhuri yaNaThomas hakuna kufadza the Witches and Wizards Association, sekuti vainzi vari kukanganisa peace yemunharaunda. Marusero ainge asachabhururuki zvakanaka, mazizi aita akatumwa makunoshora, aifa, kiti same. Saka pameeting takadecida kuti mhuri yekwaNaThomas wanted to be dealt with once for all. Tete pakarongwa kuti vanaThomas varohweswe nemheni mhuri yese, kuti vadhiliwe navo once and for all. Asi izvi zvakandirovesa
Asi zvakandirevesa nehana tete nekuti zvaireva kuti Tommy wangu aizoitwa deal with once and for all. Ndakawanikwa mumeeting muya ndongosvima musodzi nekuti meeting yakambomiswa murima, maziso ose akati je kwandiri. The high command vakanditi hapana chandaifanira kuchema sekuti no one stands between him and the mission, zvekuti chief wizard vainge vauraya his own wives paakazama kupinda in the way. But iniwo zvangu ndanyura murudo nemukomana asati ambondibvisira chero gonzo ndini ndava kusvima musodzi. Chief wizard vakazoti vainge vachinja mind yekuti mhuri yese yana Thomas iurayiwe nemheni, asi paizofanira kuurayiwa Thomas chete kupfidzisa vabereki vake. And inini mbune ndini ndaizofanira kuita basa iri. Council yakafara nemashoko aya. Vakati ndaizoprepare basa guru iri sezvo yainge iri first solo job ndega. Tete ndainzwa kuremerwa zuva rese zvekuti dai ndaikwanisa kumisa nguva ndingadai ndakadaro. Chokwadi asi zvisinei nguva yakasvika. Council musi uyu yakadecida kutandarira pambuya vangu. Ndaizopiwa zizi risati rambofeila mission ndiro raizova ziso rangu. Tete ndakati ndava kusvika pamusha pana Thomas, zizi rakangorudza signal tete rikashayikwa paradha. Zvino ndainge ndongofamba blindly ndisina chinondi alert danger tete. Chimwe chaiita kuti ndiite izvi against my own ndechekuti tete ndainge ndathreatenwa vachida kuuraya my own relative that I had known all my life. Mbuya vaive netutsotso twavo asi vaive mbuya vangu. Handi council yainge yatogarira pedyo kuitira kuti kana pane chakanganisika vanozouya kumarecoveries. Ndichingoti gidhi mumusha umu tete ndipo pandakaona kuti ndapisira. Nzvimbo yandainge ndasvika yaipisa, yaisada vatadzi vanenge ini. Ndakatozviona late ndatolenda paground tete ndikati abort mission. Ndaiziva kuti I was going to be punished severely for kutadza kubata basa. Imosva hombe kufaila mission tete. Cancel yese. Ndichazama kubuda tete handichaone nzira yekubuda nayo. Kuita chadzimira tete chekutadza kuziva kuti ndabva ipi ndiri kuendepi. Kwakaedza ndiri pamba pana Thomas. Eni ndaiziva kuti zvazvadai ndava ndoga. Hapana achauya kuzomira neni kubva kuassociation. Hapana aida kuriska kuonekwa pachena kuti habva riri machira. Saka whatever was going to happen to me yaiva indota iyazionela. Each man to himself. Imagine vemusha vachimuka vachiona payadhi pavo pane munhu akachenerekwa kuti mbu kunge anyikwa mudota asina kana kusimira apa zuva rinenge rabuda. Vakauya varidze musha vakatanga kutivhunza mibvunzo yaisapinduruka. Tete ndaingoti maziso boyi. Ndakatsikitsira ko idzo nyadzi hadzo. Regai zvichinzi nyadzi dzinokunda rufu. Tete ndaingoti dai pasi pavhurika pandimedza hapo ndavharirwa pasi. The humiliation haivo tete. Apa chiponda moyo changu Thomas chainge chanditarisa zviya zvokuva disappointed neni. Ndakazopiwa Zambia namai vaThomas kuvhara kushama kwangu vakandinamatira nekundimaya mvura ndainzwa sekuti ndiri kuveserwa moto pamuviri wangu. Vakazoenda neni mune imwe room kwakundinamatira tete. Ndikatanga ndega kurudunuka seshinda ndichitsanangura masvakiro andainge ndaita pamba pavo uye zvandainge tete. Baba vangu Thomas vaingonamata. Ndipo for the first time ndakaziva kuti kunonamatwa sekuti world yandaibva yaingoziva zveuposwa, uroyi, zvishiri nemapere. Baba vaThomas vakazonditi vaizondiperekedza kuna mbuya vangu vane zvavaida kutaura navo. Tete ndakakwesvaira ndichibva pamusha pana Thomas. Walk of shame ndichinzwa kuti ziso raThomas rakanditarisa, asi mtete ndakashaya zvivindi zvekucheuka kuti ndimubhabhaise. Aizondiona sei after this incident? Progress katainge taita ndaitoziva kuti kaizoputsika. Tete chandinongotenda ndechekuti mhuri yana Thomas haina kuda kuendesa nyaya kwamambo. Chokwadi chacho ndechekuti taizoripisa mombe pamwe chete nekudzingwa mudunhu iri taizoindepi. Baba Thomas vakasvika neni pana mbuya vangu pakatsanangura zvainge zvaitika. Mbuya vaingokanuka nhema kuita senge yanga iri first time yavo kuzvinzwa. Vakati vaizoona kuti zvinhu izvi zvakaipa zvandaiita ndaregera. Tete baba Thomas vakaoneka vaizodzoka kuti vaone progress yangu. Mbuya vakatenda baba Thomas nekuchengetedza secret, asi ndakasara ndikarohwa size nagogo vachiti chief wizard ainge akatsamwa saka taifanira kuzosangana mazuva matatu anotevera mwedzi usati wagara. Tete chokwadi ndechekuti ndaitya
zvandaizoitwa kudare iri. Ndakazoponeswa nababa Thomas vakauya nevamwe vekuchechi kuzonamata pamba pedu. Ndaiona kuti gogo havasi kufara, asi hapana pavanga vacharamba ivo vainge vambochengeterwa secret yekuedzerwa kwangu pamba pana Thomas. Tete ndakanamatirwa ndikasiyirwa bhaibheri raigara murumu mandairara. Chaitika ndechekuti kana nguva dzekubuda dzava kukwana, ndaingoona moto pagoni, handichakwanisi kubuda. Chero ndikadaniwa kuti uya, ndainge ndisingachadavire. Ndakava excited neknowledge yandainge ndawana kudzidza kuti kune zita rinoti rikadeedzwa chero maassociation evaroi anoteerera. Ndaifarira vhesi iya Jesu paanonyaradza gungwa, ndikaziva kuti masaisai aitika mupenyu hwangu aizopera. Gogo vakazenge vonamatawo, asi mazuva ekutanga zvaivaremera. Tete association yaimbotivinga achida kutiuraya, asi zvakashaya basa. Mamwe mazuva vaitouya kuzoita pungwe payadi, asi vaitadza kupinda murumu matainge tiri nagogo. Gogo vakazondiudza kuti shavi iri vaive vapiwa nambuya vavo iri generational, ndosaka vainge vati apa mai vangu. Asi mai vangu vainge vakadiwa, saka kuzvarwa kwandakaita kwakakanganisa urongwa hwaChief Wizard, sekuti ropa raChief Wizard neropa ramai vangu raizofanira kuzvara princess anenge ane mapowers anotyisa, sezvo painge pasangana varoi vaviri. Saka Chief Wizard aingatsama kuti maplan ake ainge aenda mudondo. Saka gogo vakazoinda nereplacement inova ini. Gogo vangu vakandikumbira ruregerero tete, vakazofa asi vabhabhatidzwa, varasa zvese zvavaishandisa kumuka nazvo. Iniwo ndakazonamatirwa ndikarutsa Strange Things. Kubva ipapo I'm free. naThomas hatina kuzororana tete, akaenda kutheology school kuAmerica kwaakanoroora murungu vari happy. Inini ndakazororwa nditori nevana vaviri, vana vangu vari free from generational cases tete. Ini ndakawanirwa nyasha tete, kutaura kuno ndingadai ndakafa kare. Ndakaiswa paraundi rekudyiwa sokuti ndainge ndisina sacrifice, asi denga rakandinzwira ngoni. Vanonamata Mwari ngavanamate Mwari mumweya nemuzvokwadi. Iyi inyaya inokudza zita raJehovha kwokupedzisira. Pane vana vanozvagwa vari masituation akadai kuti zvakaoma, hapabudiki. Pane vanhu vazhinji vedu vari kuona pano vanobva kumhuri dzakadaro, asi tinotenda Jehovha. Mwari vanenge vatoona kuti mwana uyu haana munhu angamuburitsa. Vakanyadziswa zvikuru, kukurugwa, kufamba pamusha wavanhu usina kana kupfeka nemukomana wake Tomi akamutarisa, asi Jehovha vakamuitira nyasha, vakapinza family iyi munzvimbo yavaigara munharaunda iyi. Munoziva here kunonzi sometimes our neighbors, they see Christ, they meet Christ through seeing us, through us. Mungo unozviona uri munharaunda yausingambobvira wafungira kuti uchange uri, asi Mwari vanenge vane reason kuti zita ravo rikudzwe through. Tinokutendai anhoye nekuteerera kwamaita episode ino. Ngadai Mwari vakuitirai zvakanaka, Mwari vakugonesei, Mwari vakurwirei, Mwari akuitirai zvakanaka. Toramba chingotaura neGoat Milk. Aiwa, tinayo mukaka wembudzi, ndosaka uri kuti dhurei zvawo, asi ndokuudzai kuti panopera bhodhoro munenge maona machanges, panopera vhiki masports ose anenge apera. Kune vanoda kutenga, like I said, chinoita 200. Korea, mari Korea iri separate. Sekutenga kwamunoita kutema, mukatenga kutema handi munobhadhara mari Korea, aiwa kutema mubhadhara. Sekutenga kwamunoita kuteke lot, handi munoisa mari Korea. Isai mari Korea tigone kubatisa. Motumira neaddress, motumira proof of payment, ndobva ndakutumirai. Tinokutendai nekuona zvakwamaita, muve nezuva rakanaka. Ndatenda.